George Shaya, shamwari yangu, ndarwadzi wa zvikuru mwana wamai. Waenda ndisina kana kukwanisa kutaura newe. Ndakataura newe nguva yakapera iyo, nguva yapera iyo. Ndo kakava kekupedzisira kuti nditaure newe. Kune vasingandi, kune vasinganyatsoziva rungano rwedu naGeorge Shaya. George Shaya iclassmate yangu. Ini ndakabva kumabvuku ndichiuya kumbare nevabereki vangu vakanga vachinjwa nechurch, Christian Martin Church, vanga vari vakuru vakuru vechurch. Saka takachinjanawo nevamwe vakanga vachigara kumbare vachiendawo kumabvuku isisi tichiuyawo kumbare. Ndo pandakasangana naGeorge Shaya ndaenda kuchitsere sikuru, ndokwandakanopedzisa nhingi standard 6 yangu. Kuchitsere sikuru uko ndakasvika ikoko, ndo inonzi West School. Ndakasvika ikoko ndikaona, ndikapinzwa muklasi yakanga ina naGeorge Shaya. George Shaya aigara ega padesk. Ndiye munhu wandakataurwa nateacher zvikanzi ndowa uchagara naye. Takagara padesk naGeorge Shaya, taiwo tiri vanhu vanowirirana zvikuru. Asi iye neni hatina kumbofa takatamba masports epachikoro aiwo kusvika tapedza standard 6 yedu. Takati uyu achiendawo kwake, uyu achiendawo kwake. Asi ndakazoti nderimwe zuva ndiri kumba ndakazvigarirawo zvangu, ndikanzwa vamwe vanhu vaitaura nezvebhora, zvikanzi hakune mukomana mwanetsa uku kumanhamba 5 uku anonzi George Matanyera. Hamukomana ari kunzvengesa zvokunzvengesa zviya. Inini handina kuziva kuti ndiGeorge Shaya. Ndangoti ndida kumboendawo ndimbonoonawo mutambo webhora kumanhamba 5 ikoko. Ndikasvika ndikaona George Shaya ari kutamba bhora. Timu yaaitambira inonzi Malawi Stars. Zvakandishamisa ndikati inga George anga munhu ane chipo, chipo chake anga akachivanza chipo ichi. Pandakamuona achitamba bhora akaita fanika munhu wandakatanga kuona kare achitamba bhora. Zvakandishamisa zvikuru ndikati saka ndo zvakaita George. George ane chipo chekutamba bhora. Saka azodaro izvo George ndakanga ndave munhu uyo anoteerawo zvebhora ndanga nguva yacho. Ndo pandakanzwa kuti George akutambira chiDynamos. Dynamos itimu ine mukurumbira zvikuru muZimbabwe. George Shaya wakatamba bhora kuDynamos akanakidza vanhu vakawanda. Taiti kana bhora richitambwa between Dynamos neKedis, timu yevarungu, munongoziva kuti varungu nevanhu vatema, dzakanga dzingori politics. Saka vana George vakarwa hondo nguva iyoyo. Vaidya mematimu evarungu kuratidza kuti vanhu veduwo vane ruzivo ende vanokwanisa kuenderera mberi kana vaine matools akakwana. Asi kana vasina anovabatsira ezvino izvi, George wafira kuGlenora. George supposed to be a superstar nekuti akaita kuti bhora riite mukurumbira muZimbabwe, akaita kuti Dynamos izikanwe all over Africa. George Shaya igamba kune vanhu vakawanda, kune vanomuziva. Vamwe vasingamuzivi vanongomunzwawo kungoti ndiGeorge wo zvake. Aiwa, uyu asi George wo zvake. Uyu George watiri kutaura nezvake igamba, gamba guru reZimbabwe. Asi tinoona vanhu vakadaro havakurudzirwe. Zvigaro zvana nhingi anzi zifa chairman zvinonopiwa vamwe vanhu vasina kana kumboritsika bhora. Vana George vachisiyiwa variyo vakaita kuti bhora racho rizikanwe. Munozvifambisa sei kuna imi?
ndovari dzikave zvigaro izvi zvamuri kupa vamwe vanhu vane dzimari dzavo kudhara. Movapa vanhu avana George Wolf vasina kana chinhu chaainacho. Iye zvine zvitonzwa kuti George wafira kuglenora. Mune chokwadi imimi kuti George wafira kuglenora? Tine maplayers emuAfrica vanenge vana Samuel Eto'o, vana Drogba, vese vamwe vari kutambira kunana France uku vese ndeve muAfrica, vana Mane, vese ava vanhu vemuAfrica. Vamukaenda kumusha kwavo vane mari, vane dzimba dzakanaka, vanodhraivha motokari dzakanaka, vamwe vacho vatori nendege. Ko venyu ava ezvino muri kuti vamwe tinonzwa muchatanga kutaura kuti hanzi amuendesei kuHeroes yega. Kune chii kuHeroes yega? Chii chachasiyira vana vake kuHeroes neHeroes yega? Ndinoudzei kuti inomupa chii Heroes yega? Chii chinonzi Heroes yega? Waenda kaasina kana chaainacho. Ndokuchengetedza mhuri yenyu here ikoko naimi? Ndo government idzo, government inochengetedza kavanhu vayo kavese vemasports.